Kana masista apera tichatanga kubva kuback tichatanga navanhu vari panze saka vese vakagara pamberi munoramba henyu makamirira muchiimba tichaita kuti zvedu zvifambe neurongo hwakanaka tichatanga nekumashure tichitanga nevari panze ngatitere zvatiri kuudzwa nemaasha ndatenda
musande oyo ye mwana wenyu oyo mwana wenyu Augustine endai naye kuna Maria endai naye kuna Maria ime musande wake nemeangere wake muchengeti mwana wenyu oyo endai naye kuna Maria endai naye kuna Maria endai naye kuna Maria Chizarwa choka baba wake makafa muri kudenga mwana wenyu Augustine endai naye kuna Maria endai naye kuna Maria eme mazi babake na madze tate guru ake ose muri kudenga mwana wenyu oyo mwana wenyu Augustine endai naye kuna Maria endai Imeve chizarwa choka mai wake makafa muri kudenga mwana wenyu oyo mwana wenyu Joram endai naye kuna Maria endai endai naye kuna Maria endai ime madzi sekuru na madzimbu yake muri kudenga endai uyo endai naye kuna Maria endai naye kuna Maria endai naye
kudenga mambo kose komfaro senga kumbi
We now bring this stream to a close. Thank you for joining us today from wherever you are in the world. Your presence, even remotely, was a source of comfort and strength for the bereaved family. As we conclude, we honor a life lived fully, a spirit that touched so many, and a memory that will forever resonate in our hearts. The family deeply appreciates your support, your love, and the kindness you have shown during this difficult time. If you'd like to leave a personal memory or message of condolence, please find the dedicated tribute section below the stream. Your words will be a cherished keepsake for the family. On behalf of Muzukuru Funeral Streaming, we thank you once more for connecting with the family today. We now bring this